Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare musi wechitatu 7 January 2026 kusangana pano paMbire TV channel yenyu yatinokupakurirai nawo mururimi rweshona. Zviri kutaridza izvo kuti macorridors ezvigananda hamuna kugadzikana, hamuna kumira zvakanaka, zvichitevera mashoko aVice President Chiwenga avakataura nemusi wechishanu vari kumarinda eNational Heroes Acre, apo vakafaka puresha kuzvigananda, vakafaka puresha kuchikamu chebato reZANU-PF chiri kutsigira 2030. Izvo zvaita kuti Themba Muliswa nevamwe varakashi vanobhadharwa mari kutsigira mamwe ma-individuals ebato reZANU-PF, kunyanya avo vari kushandisa mari kutenga sapoti mubato reZANU-PF. Themba Muliswa akabudikira nezuro akatanga kutaura mashoko akataurwa naVice President Chiwenga vari kumarinda eNational Heroes Acre kuti ivo Vice President ndinumber 2 mubato reZANU-PF. Sei vari kuda kuti vamwe vagadzirise nyika ivo vari number 2 vachikwanisawo kupa madecisions? Asi mashoko aThemba Muliswa akakurumbidza kukrashwa nevanhu padandemutande avo vakamuyeuchidza nezvekuti Vice President Chiwenga vakatombouya vakatombogara pasi mudare rePolitburo vakapurizenda edhosaya raitaridza mabirirwo ari kuitwa nyika nezvigananda, vakataura kuti ngana ngaasungwe, asi vaMunangagwa vakaenderera mberi nekuprotekta vanhu ivavavo. Izvi zviri kuitika panguva ino paine vavaridzo yekuextenda term yavaEmmerson Mnangagwa kusvika mugore ra2030. Mumazuva adarika iwayaya Themba Muliswa anonzwika zvekare achitaura nyaya yekuti mirai muone gore ra2026. Vose vaifunga kuti vaMunangagwa vapera ndo pavachaona kugangurwa kwavachaitwa mugore ra2026, kureva kuti gore ra2026 pane zvikukutu zviri kurongwa, nekuti akataura akati vese vari kufungidzira kuti 2030 haasi kubudirira ngavamuke vachibika doro. Vice President Chiwenga vari kuNational Heroes Acre vakayambira makomrades ari mubato reZANU-PF, kunyanya vakapatisipeta paOperation Restore Legacy, kuti ngavayeuke zvivimbiso zvavakavimbisana panguva yekubviswa kwavaRobert Mugabe. Pane mashoko ekuti pakubviswa kwavaRobert Mugabe vaChiwenga navaMunangagwa nemauto eZimbabwe Defence Forces vakava nechibvumirano chekuti kubviswa kwaitwa vaMuRobert Mugabe, vaMunangagwa ndivo vatungamirire kwetemu imwe chete, vaChiwenga vachizopindavo pasarudzo dzakaitwa gore ra2023. Zvinotaurika kuti vaChiwenga ndivo vaifanirwa kunge vakapinda, uye pakutanga vaChiwenga ndivo vakanga vanzi vatungamirire nyika, asi nekuda kweOperation Restore Legacy zvakanga zvisingaite kuti vaChiwenga vange vachipinda pachigaro, nekuti zvaizoonekwa sekunge masimba abvutwa sezvo operation yakatungamirirwa iyi yaivanza kubvutwa kwemasimba. Naizvozvo vaMunangagwa vakapiwa mukana, avo vakatembenge vadzingwa mubato reZANU-PF vakatizira kunyika yeSouth Africa, uko vakazodzoswa nevatsigiri vebato reZANU-PF vachinzi vatungamirire bato reZANU-PF. Mugore rapera Vice President Chiwenga vakakomplena nyaya yana muzvinabhizimusi vakakumba mari, vakakumba zviwanikwa zvenyika, asi veruzhinji vachitambura vachinonga svosve nemuromo
vechirunamo vakataura mashoko aya vari pakuradzikwa kwaJustice Mupamhanga kumarinda eNational Heroes Acre, uko vakataura vanhu vanodya zvekubvadzura semhumhi vachitadza kunge vachisiyirawo vamwe, vanhu vavakadaidza nekuti zvigananda, avo vanokudza matumbu avo voga vasingade kuti vamwe matumbu avo ange achikura. Ndo pakavamba word rekuti zvigananda iro nanhasi richiri kungoramba richikurumbira. Nemusi wechishanu pakuradzikwa kwegamba retired Brigadier General Mathias Ngarava, vachiwenga vakava nemubvunzo kune vamwe vanhu vari mubato reZANU-PF, avo vari kuplanda maresources, avo vari kudya voga, kuti ndeipi nhaka yavari kusiyira vamwe. Vakataura nyaya imwe chete yekuti ngatiregei kukanganwa zvatakawirirana mugore ra2017, zvinova zvakazenge zvava kupindurwa naTemba Muliswa nezuro, apo akataura kuti vamwe vanhu vari kuramba vachishorwa vachitaurwa nezvavo naVice President Chiwenga ndivo vamwe vakatsikira Operation Restore Legacy, achitaura nezvakuda kwaShetagirei, uyo anonzi akaprovida fuel yakashandiswa nemauto eZimbabwe Defense Forces panguva yakaitwa Operation Restore Legacy. Vachiwenga vakaenderera mberi vachibvunza maererano nekuti ndeipi nhaka yatiri kusiyira vana venyika, ndezvipi zvatiri kuratidza kana tichitungamirira utungamiriri hwedu huchibvunzwa kuti hwakamira sei, kana utungamiriri hwedu usiri utungamiriri hunoyemurika, apo nyika iri kusinga munzara, nyika iri kurarama asi vashoma vachiguta, uye vakataura nyaya yezvivimbiso zvisiri kuzadzikiswa zvegore ra2017. Ndiwo mashoko mureZimbabwe, apo pari kutaridza kuti gore ra2026 igore richazenge risina kumira zvakanaka, nechikonzero chekuti ndipo panoitwa gadziriro dzekongresi yebato reZANU-PF iyo iriko gore ra2027. Pari kutaridza kuti gore iroriri ndo panoitwa maelections ema-DCCs munharaunda dzakatsaukana dzenyika. Naizvozvo mafactions anenge achirwidzana kuti atore zvigaro zviri influential kuitira panguva ichazoendwa kusarudzo. Ndo mashoko atanga takabata panguva ino mureZimbabwe emamiriro akaita zvinhu mubato reZANU-PF. Vice President Chiwenga, kunyangwe zvazvo zvigananda zviri kushandisa mari zvichiisa pressure, ivo vachiwenga vari kuratidza kuti vari kuramba vakamira pashoko ravo, vakati ngatisakanganwei kuti vaMugabe takavabvisira chii pachigaro. Tinotenda nekuva nesu kwamaita mureZimbabwe pano pachano yenyu yatinokupakurirai nhau. Chikumbiro chedu kune vashanya kuti musakanganwa kutsigira kuburikidza nekusubscribe, kuitira kuti poga patinoene nhau munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Musakanganwa kuti pavo muonero wenyu maererano nenyaya yataunza mudariro muchishandisa comment section.